Uridani. Wakati yako. Niko makadi seko. Kana uchitika hapa cha kuyamba kanada pata zvinhu ndio kakatizana ndavita. Nawe iripo kuti ndisati ndatanga kubata zvinhu zvako panapa. Tsika panguva. Ndakumanikidza here kuti apo. Ai, ndimanikidza. Ndauya ndoka. Waoka. Nechino chokuti shuwa zvachiitikawo kusawira nehama. Dado tsika begi rai. Upinure bhatani rako uzunze zvinhu izvozvo wakatsika mbegu saka dambasa batisa umwako ya mena chabuda Ai, wakatsika ipapo. Wakatsika ipapo, wakatsika. Ha? Wakatsika ipapo. Wafundo kana. Saka uda kuti baiza uyo chinhu chako inacho uda kudata sei? Kana sekundesingazivi. Bata mvura ubate wega uratidza. Nyika moka ora mako. Kaza. Suduka kunyatso bata mshemshemo. Mwe mfumo. Yo mfumo. Tapo zama. Ubate chikakutiza kwenda katora wega bata chinhu chako chabuda. Bata kunyanya kwatsi kufika na chibata chotora wachibata. Kana bata obata. Mutizio bata baba ichi yazosuna. Bata ndishingwa fundo sora. Saka bata wega baba kuti pedzera time. Bata mishimshi. Oh. Bata mishimshi wiradza vana vako. Bata nyakunusaidi kunobatia wayo. Okuiganzonyo bata kumacheni. Okuiganzonyo. Kanjani? Asakawo. Bata unazoja ndiza. Nyika mvura uratidza kuti nyika mvura uratidza. Akaoma. Asakawo. Wainakiriwa. Wainakirwa kasi. Unotora singazito shaka. Ai mzukuru. Apa tiri pakupedzisira wainakiriwa. Pawaisa waishika mupi kutomboisa mzukuru takuda kutaura zvekupedzisira rubasa rwekupedzisira nditika. Saka wakudikana kuti uchinatsa kuchichenesana nemhuri yako. Unatsa kubuda pachena opupura kuti wainakirwa sei nechinhu ichi. Pawaichiisa chaisvika mupi chichi vanhu vese vachinatsa kunzwa. Pawairova makona emunda wairova sei? Pawairova makona emunda waita sei nechinhu chako wasvika pakona emunda nepakati pemunda wairova sei. Kana mashambira chakutiza vataka chitoro. Chibate zvakanaka. Munhu aitwa wesa kutanga pakona pakati pomunda uenda kumakona nokumakona. Waitika nosvika pakona emunda waita sei? Unovata nesaidi. Uruwa nesaidi chokara. Ukarara. Waenda kunemwe kona unorara ukarara uenda kumbovata pakona. Chimbovata mjana. Vata ndepako pese vatu. Wakadai. Aiwa vatu chitaridza kuvanhu. Wakaratsa kuvanhu. Kuvanhu. Wakadai. Waita sei? Saizvo. Unokatambarara? Saizvo. Unozowaita. Saizvozvi. Waita sei? Hodai woiti wobva. Waita sei? Unodaro futi pana imwe kona. Cheka zonacho. Okay. Ko pachibhorani waita sei? Wasvika pachibhorani wauda kunyenga vakadzi vese nechinhu chako waita sei unasvika pachibhorani? Ndangotora vhure chire pachibhorani. Ndobva waita sei? Ime. Pauya munoona bhurugwa rakafutta so. Asi kufamba kwesikaita kana uchicherechedza sei? Pachibhorani. Chimboisa toni machanga chiri mutono. Vose vajamarwa chimbochisa mburugwa mako pachanga. Wachizunza pano pachaerera negombo trouser chakadona. Chimbochisa pachakachirira. Ai samkari machanga chiri kuda kuti tseka. Akutya sekuru. Samkari machanga chiri. Budisa toni. Tashu.
Tasu. Iti 1. Tasu. 1. Unenare. Saka yopo uya natuka chisamburugwa chimwe pamusekutasva wachona. Pindura mvunzo wabvunzira. Uya unacho iwe wachisamburugwa waifunga kuti sekutasva vazochiona here kuti wachisamburugwa. Kana ndachikuziva kuti vanochiona seku. Apa saka wetidzira mabhegi pasina kana chiro icho chiri mburugwa. Wakagarapo chete ndakuna anobata repo. Uya nacho chiri mburugwa kuti ndachida kubvisa mubhegi ndichise mburugwa. Wakona kuti uda kuti mubhegi wachishaya. Saka waida kuti udzokere nacho here. Kana. Saka pauya nacho chiri mburugwa waida kuona kuti sekuru vanochiona here. Saka apa manje uri kuzviti kudii sekuru vanoona here kuti havaoni. Vanoona. Saka sekuru vaona kuti wanga waita sei chinhu chako. Ndakaisa mburugwa. Nongovaviga. Okay, right, chitiudza mhimo kuti powerwa size wainakiriwa sei pamhimo yechinhu chako ichi. Ndangova kuti chikapinda kusvika mupi? Chikasvika umu. Ndokunakirwa. Ko kana waya asati waboorwa chaitobora kachi. Chasvika. Chasvika. Wazora wabo yasvika. Saka tumhandara mari usati waboorwa ndotowasvitsa apo. Kuita kuti kakawadziwa. Wairegere kusvikisa uko kwesa. Kana ningwa. Pane patoipa. Pane patoipa. Iwe vanenge vakaboorwa ngataurika. Bozi vane zvimwe zvinorwadza ka even uri mutapo wenhau ka uchingozviona wega unonzwa kurwadziwa ivi zvakasingaitwe kana kuhama dzako unonzwa kutanga kutorwadziwa kana newe kubatikana. Ona vese vakapedza. Handinokuzviona. Ndati kuti ngavangotaura vega. Iwe kunyeba kwandandigereini. Vatogwa ndo vakanyanya. Ndoirova vatogwa. Sekuru vati ava vana vako isogera vanzvuka vapedza katsa sekuru vari kunyeba here. Sunungurana nevana. Sekuru vari kunyeba here. Usanyebe kuti vatorwa chete ko vana vako ava. Imbotaura chokwadi pavana vako. Ndomba hamuna. Chodzana unozotaura kupedzera kuti wasunungura kana vakuzoyatsotaura andika. Chimbotora hembe yako wane wakamaka bochiputire. Ugare tebate zvemumaoko. Tora hembe yako imwe chete uputire chinhu chako chocho kugara pasi. Ngedza mukadzi dzavana kana yavo yavakawanda yapo. Chachiri mukadzi. Chachiri mukadzi. Ndowaisvira ngani. Tema garo. Yo tema toni papa. Yo tema. Ida chichanga kuti ubate papa. Ndakunda kuti ubatwe ipapo. Right. Yo ungagara pasi. Yo chendo kugara pasi kubata chinhu chako. Chunu. Tora bakatira mvura. Tora bakatira. Aso nacho mburuka futi. Kokubata chiko. Chandandakazikisa. Ndandakazikisa. Bakatira mvura. Chako chiri mburugwa yani chiri papa. William. Ndito sekuru ndo anotondi. Iwe. Chako chimbuka ndichirapa. Chako mbego. Tora chapati kana pasina kuti Papa ndo panova kubatikwa ipapo. Okay. Isa mvura. Isa wega iwewe. Right. Takatati pamwe zvamuri mukoma nemuning'ina pamwe machipa anakatotinoisa mumabhurugwa tese. Ndopa unoda kuchibatira kana ndopa chiri? Ndoma chiri momo. Ndoma chiri. Puma. Bora puma. Fumila.
Mamasi. Wewe mvura wewe une bucket wewe. Move. Mamasi. Wewe mvura wewe. Bala kibona. Bado ndo chini chako. Wati mzuri. Wati. Saka chana ndakasenga nezuro chachine hembe chete but chakazotanga kundiremera zvekuti chaita mwiri kufuta Iwe. Chawani. Iyo mzukuru chini ndechani. Ndechangu. Mushonga chorkawo. Mushonga chorkawo ere. Aiwa ndauti mushonga uyu chave chonichi ndakachipiwa iri tsvimbo ikapanduka. Ngakari ndori pasimasi. Ndikachitsvaka ndikachishayiwa ndese chatodai ndicho chinhu chachitondipedzera vanhu ichi. Vana vangu vachishaya basa Wachishaya dzimba. Chini ndakapiwa mushonga wemukadoma ichi. Ndakapiwa nemunganga mukadoma. Ichirimo. Ichiri kwenye nganga yacho kana. Nganga yacho ichiri kwenye. Nganga yacho handichazivi kuti iripo here kana kuti hapachina ndakauya kudhara kuma 82. 82. Wachora gore 82. Koda chitenga. Ndakasvika nchini ndoda mushonga ndobva ndapiwa kari katsvimbo kari katukutuku kakadai. Kakadai kari katsvimbo katukutuku. Bado mtu chikakutiza apa sanda chipedza. Bata zvakanaka muzokutiza chinhu ichocho. Ndakabata. Chabwino. Apa pahama dzacho penango panana shoko nayo rakabata chipambo chake. Chinonzi chicho. Kune mihama dzacho kana panane shoko kana mubvunzo kwahama dzinobata chibvunza Chikwambo ichi. Chuza hama dzako kuti waishandisa sei? Chikwambo ichi ndaichishandisa tsvimbo iyi ndaishandisa. Yange chikwambo ichi chakati tsvimbo. Ndanchiti kana ndoda kuti ndikangorota munhu achindivenga andotukana naye ndotora fodya yebute ndoisa mundiro yedanda. Ndiro yedanda iyaya munhu uyaya chinotanga kufa ing'anga yacho kofa munhu uya wotevera. Apa chindiuraya kaini. Apa chadondiuraya Ndira inini chindiuraya ini. Aiwa nhasi pano ndauya pano ndakurigwa ndatobatsirwa chachitondinetsa ndauya kuna sekuru Taso nhasi ndakurigwa chabatiwa ende ndinototenda kuti mudzimu wasekuru Taso wandikurira ndautenda zvikuru ndotenda nokubatsirwa kwandaita chinhu chachitondinetsawo kuti ndatibate sei. Ndinototenda zvikuru ndatoshaya kuti ndingaite sei. Ndatenda kuna sekuru Taso vandibatsira chinhu chacho tonetsa kana vana ungakuti baba mune chikwambo asi ini handichachioni nekuti wakanga uri mushonga ndichimuona asi izvo ndanga wapanduka ndisingamuoni saka nhasi ndatowana sekuru Taso vandinunura. Uchikuda kuuraya vanhu here? Handichadi zvokuuraya vanhu kana mushonga handichafi ndakabata. Asi apo unozvati ende unogona kungofa kutanga nhasi. Ndinotochema kuna sekuru Taso kuti vandibatsirewo ndiye munhu andauya kobatsirwa. Mundibatsirewo. Uya pano udada zvakumanikidziwa udaitwa zvanaro. Aiwa ini ndauya ndoga vana vakangotaura shoko ndikamhanya. Ndakamhanya vana vataura shoko ndikati vanangu mauya neshoko rakanaka. Ndandisina wangu ini. Wokumira naye. Ari pano vachingoti baba vaye. Vaya vachingoti baba vaya ndoti ko zviri paiko ko ndakaita seiko ropa rakaita seiko. Saka nhasi
ndauya pano pasekutaso vana vakangondivinga ndikati handei vanangu handei kana ndinato kana ndine zvinhu zvinobviswa nhasi ndazobatiwa nasekutaso kuti chiripo enza dambo kubvunza ko vamwe vaya vanenge chitokanda kutorwa nevana vachiramba vanenge vachirambiri vana vanenge vachiti vakatogwa nevarume pane vamwe vabereki vanenge vakaromba vanoti vana vavo vakagara navo pasi kuti vana baba handei tinobatsirwa sekutaso vabereki vaye vanoramba chii chinopa kuti varambe vana vanotogwa nana baba vachiti vana baba kayatifambei vachiramba havagwadziwi nekuzvara havagwadziwi nemwoyo ini izvozvi misodzi yangu inobuda ndinogwadziwa mani ndinogwadziwa nevana vangu kana vachitambura varume ndinogwadziwa zvotondigwadza izvozvo zvondigwadza kuti vana vangu vari kushupika togwadziwa saka pavaigwadziwa pesa pavadii kutsvaga munhu anokubatsira vana vainditiza hama dzangu dzainditiza chii chaitika naimi vana chii chaitika kuti musabatana baba musavataurira kuti baba itika kumashure ndechekuti vana vainditiza takanga tine kutya nekuti kwataifamba taiudzwa kuti pane network inoconnecta kuti kwauri kutofamba izvi utozikamwa kuti pano maplans ako ese upenyu kungaa kuchikoro kungaa kumabasa kana kupi chino chinewe animona saka taizama kuti patinoenda kana tichienda kumafuga makumapostori tichizama kuti tinzvenge vasatione saka kuti tine pedyo navo zvaitinetsa plus ivo vakatanga kuti ivo pachavo havana kuzodzoka kwatiri vakatanga kuzviraudzira vachienda kure nevanhu kwese kwana bamini kuvanga vasasviki kwedu havachasviki okay kouyo iwe chine chekutaura kumuri dzako aiwa muri dzangu ndiregerereiwo muri dzangu ndiregererei hatizungunukei tiite vamwe chete ndinotogwadza kuti nevanawo vandinavo ini kuti vabatane nevamwe avo havazviiti zvotondirwadza zvisingaiti zvotondirwadza ndotoshupi izvo zvekuti ko vana vangu ko vana ndichasiya sei ndovasiyira chii vana vangu vachitambura zvondirwadza ndarwadziwa nimo zvinhu zvandakabata nemaoko angu zvoshumikidza vana aiwa tinotenda basa ramuri kuita irai tinotenda zvikurusa nderechokwadi zvokunyanyisa zvokuti mukamba kwedu so tichaurirana ko kune vamwe vanhu vanoona sekunge sekutasu vanoita zvinhu zvisiri zvechokwadi unovaudzawo kuti chii ndonzoti iwe siyana neni please sekutasu isi vakatibetsera varume haisinyore izvi zvaitwa navatasu budisa tone chinhu chako kwamwanga chiti pachena sekuru mbomira esi kuti imbomira imbotaura chinhu chakabatwa ichi kaichi taingoti patafamba kwai mune gudo riri kuteera nemba nhasi gudo chokwadi nemuko waro inemere wako mavanovasikana hariziro hereri patractor panodhiraivha gudo iro kweri ndiro gudo rakwe ndirori kana neniona kuti chindineta ndotodafamba kune gudo mberi kwako ndachikudidziwa sekuru mandibatsira sekuru mandibatsira sure zvaramba zvakadaro tichadzokazve mari ngakupei tichizotendawo mandisanganisanaa iwe chiva chiva 81 82 koigondo wakamutora kore takamutora 97 kushurukwe wakatora gondo wako nanga yachodike kushurukwe yakafa akaire chichavo yakafa mhiko dzawakapiwa pamushonga wakandiunoita sei wagondo wako mhiko dzandakapiwa pamushonga yavangoti kana uchidzvara mbeu unoisa mukomana kana mwana musikana ndiye anodzvara mbeu iwaudzvari mbeu kokuzorwa makona vana vako vachiziva here kuti unanzonywe kana ivo vese vakakatotanga kuti zuva nyaya pano ko aizviziva ndiani kuti iwe une chinzonyo chako chaunorwesa hapana
waikuzvizira wega tainisaziva kuti ndiani asi kurota tichibodiwa kurota tine murume mupfupi aitiboba chero taizvirota chero vana vaizvirota nawe kana mukadzi wako angasingazvizive une kana noti kuchawa yaiti paitwanzi kusaudza vanhukadzi kusaudza vanhukadzi Okay. Epa. Kokuhama wechita mupi waikuya hama wechita mupi. Komutoro waipedza kusvikira dukuzasi. Mutoro waisvika yopino mande yakapima sekuru bata noroko unongedzere kuti watorwa ndaisvika apo noisa watorwa kuhama imaenzo kusvika ndirizeni chibereko changu nekuti buda ugwa kutienda kumadhokita kunzi kenza hamuna asi pane zviri kuitika aitosvika muchibereko changu nanhasi unetotoa problem ndiani wako ndiba mukuru murume wakaro uyo mukadzi wako kambokuudza nyaya yechibereko naye mukwasha kwenguva tafamba tichingozama kuti kudanhasi tingofamba nazvo hatisati zvapera tichingofamba dambudziko iroro richiboni asi kuzati ndikurota chirariyo but chibo changu achichaita zvakanaka yori pasaidi zvako katorara zvako maji hapana zvatotoita tinongorara isu tangogara kaisu tongorara tangogara mumba ungamukatistendi atinavo naivava ava vari kukadoma indi kusanyati saka waienda sei ndakatomboenda kuna vamwe mai vaindibatsira ndikatozorota manheru ndichinzi ndichirota murume mupfupi ane bhodhi yanguita senyubamukuru asi handakona kuti ndimi achiti zvawandidzinga kwauri kuti ndivate newe isangana newe chindikisa ndindi kiso mavendevaya mani achimundibundikira zimbundikira maini itai so ava ngaitsvaka mareza yavo panza vagerewo iso vaisiwe nyora dzavo vasunungurire tazvera futi tozoona chisino chibva kuna ndizvona yapwerewe ini kuona wabva pano patashu pano uzonzi waenda pamwe auna kubva papi iye wanobata wakachinja vero umu mubhega unobata asi waina chiri mburugwamo chaya chiri pai sumbuka toni chaya chiri pai chiri mburugwa chikadona saka waida kuvhara nini akani chodzenga chichiziva kuti ndiri unobatiwa chodzengawo okay apa chazinanyaya kudzenga seko chaida panzvimbo yacho andiri makati panhingiriyo kuti chisatisa isi okay chaida panzvimbo yacho sekuru inoda kubvunza vana baba vangu zvese izvi takavaregerera ati ndisingazivi kuti ivo vachatisunungura here upenyu hwedu because pese pandinofamba nepatinobata paunotoda kutsvaga mukana unowana zveshuwa but kuti mukana iwo usvike pauri unongonzvengeswa zvese chero kunga mudzimba nemadzimai kuwirirana mugona kuwirirana wanu mwedzi wese mwedzi unopera tingoshungurudzana chete saka ndikuti izvozvo kana vakatisunungura tikakwanisa kuraramawo tikwanisa kuwana mabasa atinenge tichiti tamawanawo timashandi mabasa ewo tiwane mari tigochengeta ivo kwete umwe munhu tinove neshungo dzekuti vabereki vedu vaonekerewo iye ameni nyaya unotaura kana nesu iyeni pandiri imini koti kamboti vana vamba kurova yavo bozi maatambudza nguva yakareba vane mvumo yokutirova vane mvumo yekutirova nokuti takavakanganisira totoenda kavakanganisira totoshaya kuti ndingaite sei kutoshaya pokupinda izvozvi ndinourwadziwo vazokurova henyu vakakuregererai chokwadi rwadziwa zvakanyanyisa zvokuti titora izvi taitonakigwawo chiti tikarima tikadai zvinhu zvedu zvotifambira kana ndisingazivi waunopinda pamwe pasingatomboiti saka usiku waenda waenda kwaibata sei mbondiudza toni kana kuenda kwakadzi unongoenda usi munhu unenge uchingwa saka waishandisa chiri ichocho live kana waishandisa chako changu ndochawaishandisa chichimirira ichocho chichimirira ichi
Panisa Eh. kushit. icho ndechekuti munhu arare icho wakabata icho arara urowane chako Right. kana vana vaita urova direct Reri saramuzi, rerangu wasi saramuzi. Saramuzirei. Ngoti Zvisingatauriki chete. zvisingataurika Vana hazvitauriki kuvana. Zvakadooma zvinokwadza. Zvokwadza zvokuti tu. iwe hauna wakapa mwana here kuvana vako Vana vedu kutambura izvezvi. Hakuna kana wani. yose yokuti hapana yokuti waishandisa chiri chinhu chako saka wanga usingabvise urume here Urume hunobva. Asi usina basa. urume waibuda susina wanga basa usingaberekesa mwana wako Hai. waiberekesa kumunda Kumabaro uko. ukabvisa urume wako iwewe kumwana urume uyo uberekesa Wosipa kumunda uko. Pazvakatanga kudhiniwa kuZimbabwe kuri kwaona kuti pane something. asi pawaitomborwa vana vako uchitovaisa urume hwako iwewe mabarwe aitobereka Kunyanya next door. Rari takuti zvidi. Zvifambe. waiva next door Yaida zvifambe. saka waiti ukabudisa mbeu dzako kumanext door urume mbeu yako yeurume ukaibudisa kumanext door mabarwe akaibereka Tapawo. asi ukabudisa mbeu yako kumwana mabarwe akasingabereka Koita kutoko kuti ya. wabuda kuti mabarwe aseka ukarobva saka ukaita makore mangani mabarwe achinatsa kubuda kwazvo kumunhu Ndakangoita 4 years. mabarwe achibuda kwazvo Zvokuti chero izvi so hapana chanichabudisa. hapana chichabuda Hapana. Yangu nhamo zvokuti asi kun'anga kwakapiwa mushonga wanga wakapiwa kuti unoshanda for 4 years chete here kana kuti ndangoi kumhiko dzaukapiwa iwe hausi kufunga kuti une dzimwe mhiko dzakazodarika ndodzakadarika kuti zvizopanduka. ndedzipi mhiko ngakanzi chii Ndakanzi zvinhu mwana adzvare musikana kana mukomana. Saka amai vakatanga kudzvara. Saka vadzvara manje. Zvikabva zvadi zvatanga kupanduka. zvakupa vana koma adi Chinzi usadzvara kana mai vari mwanasikana kana achinda uko hafani kudzvara mberi. imi kuti muchivarambidza akadzvara achienda uko mai vakadzvara Vakadzvara saka bva zvadi mhiko zvapara. aiwa ruve okay imi vanacho pane mwana chaikutaura here kwama dzaidzi mwana ungaputire paimbe yake ini baba asati aputira verikawa ndine varume vakawanda vanondifonera vachindibvunza kuti nai mune n'anga here inoisa runyoka iro kana rukauro mukadzi wangu handisi kumutrust ndoda kuti dzidziso yamuda kuvapa ndeye kuti chii because ndimi shasha dzacho ndimi afamba nzendo dzacho dzese Dzidziso yandinopa ndoti kana munhu waona kuti mukadzi wako hauchamurambe. One, ndapa mukadzi uya kuti mukadzi achangofa wangowana murume anenge achingouraya chinda. Achiuraya chinda hapachina munhu achagona mhiko yacho. okay Iwo wafa. handiti alright mashoko enyu kupedzisira kuvana venyu pazuva ranhasi imi baba William Vana vangu ndingati pachirungu vanoti let's work together. Vatichibata naye vana vangu chachichitinetsa chabatiwa chama muchindisvinawo ini muchindisema baba venyu muchindihla nhasi chaparadziwa nasekuru tasva. handiti ko baba Musa Ine ndinoti vana vangu ndinokumbirawo ruregere kwamuri. Zvinizvi takarumba singazivi zvazvichaita. Saka tikumbira ruregere rwakakura kwamuri vana vangu. Shuwa tiregerere yangu. Ndakatadza. tinotenda mashoko enyu kuna sekuru tasva Sekuru tasva tinokumbirawo nebasa guru ramoita. Tinokumbirazve nomwoyo wenyu murefu kuti dai Mwari angora kumbokupaiwo nguva muchitibatsira saizvozvo. Shuwa izvozvi tine mamaini isu asi kubuda mari kana nyaya yezvinhu zvipi uyaende kugadzira izvozvi hasi kuda mari asi mari dziripo kuti inochekwa ukaona pijana naka pane frankega ozati pane mari asi kuti
kuti panochekwa unomona kuti zvifingidzwa nepi nezvinhu izvi. Tinotenda ko baba William. Sekutazo ndinoti Mwari ngakukumbura. Mwari ngakuropafadze. Mwari ngakuropafadze. Hondi yamandirwira nhasi. Ihuri hondi yamandirwira nhasi. Kana nevana vangu havachitoshupika, vangu vandakabereka ivo havachitoshupika. Saka hondi yamandirwira nhasi handizivi kuti Mwari ngakuropafadze. Iwe ndo waromba kubinga? Akubinga wangu mushongo kawo ya akango. Tsvimbo yawaipa upi? Tsvimbo ndakaipiwa mukadoma iyi. Iyo ndiye mukadoma? Ndiwe mukadoma iyi. Alright. Ndiyo tsvimbo yandakaipiwa mukadoma iyi. Alright. Panze pakawanda vanhu toda kuti vamwe vapinde. Vana vacho spokesperson wenyu munoti chii kuna Securitas nebasa rabatwa kwazara nhasi? Pabasa rabatwa nhasi ka tinoramba tichingoisa mavoko kwavari. Chiti aiwa tateguru rambai makadaro wedzerwai masimba awande zvataona izvi zviduku zviwedzerwe. Tinotenda yedu masimba ngaawande. Tinotenda. Ko inini bridge munoti chii? Hani mongontsika muchienda kuna Securitas. Handiti haiwa. Tinokudzwa nacho Securitas kuti tisunungurwewo. Sasara apa kuchipiwa mushonga ava ngatanga vagerewa. Mese makupiwa mushonga wofuratidzo, mese makugedza mashambizo woita magezeso. Hakuna chamuchaita futi munyama yakupera. Iyo mukadzi wakada kurapiwa chibereko. Shuwa sekuru. Tinotenda sekuru nesuwo totochemo sekuru. Ine mukadzi anga makumbo chaanopisa. Topota tichitodira mvura. Tombodira mvura. Tochemawo kuti anorarama waona kuti chero kwangu ndizvozvo futi havafambi. Ngati mudzime yedu yakavharika. Ya pano zvo tichakusunungura. Iwe tiraimbe wasoda vanokute chako. Isademo nangu kuno kumshonga. Kanda kuno kumshonga muzokute. Kanda kumshonga. Uy. Mukadzi muchipisira tsvimbo yaSecurity kaye. Mishonga yamunyayo muhomwe dzenyu. Mapedza kugerewa mozotipo. Kana mutinge mapedza kugerwa mozoya mozotsera mishonga yemunomuda. Saka zvinhu zvedu izvi Tochijenya mukati chochi. saka mbasha itodzosera. Ticharongedza mupiwana vakomana vanzi. Vakomana vari panze vachakurongedzera ivozokupana. Ye mugadzika rutoni. Mutsvage 2 zedhizi. Gadzika yako kamira. Suduka gadzika pasi. Yo kuti da njako chikubuda sona nzonyeri kunze. Ukagadzika machira gadzika kuchikapetu. Tokona. Pakapeti pakona. Mutaka 2 liters diesel papisa. Mutaka 2 liters diesel motuza vakomana vekubatanga 2 liters diesel. Ramwana motuza tukupe zvinzonya zvinhu. Aiwa
Bye.